much for tuning in. Mark chapter 6. Mark chapter 6 from verse 1 up to 6. Mark chapter 6 from verse 1 up to 6, and I'll read. Jesus left there and went to his hometown, accompanied by his disciples. When the Sabbath came, he began to teach in the synagogue, and many who heard him were amazed. Where did this man get these things? They asked. What's this wisdom that has been given him, that he even does miracles? Isn't this the carpenter? Isn't this Mary's son, and the brother of James, Joseph, Judas, and Simon? Aren't his sisters here with us? And they took offense at him. Jesus said to them, only in his hometown, among his relatives, and in his own house is a prophet without honor. He could not do any miracles there. He could not do any miracles there because except laying hands on the few sick people and heal them. He was amazed at their lack of faith. Father, we thank you, we bless your name, we honor you, we glorify your name. Taurai muupenyu wedu mangwanani ano. Ridudzirwe shoko rwenyu mukati maupenyu wedu. Mbiri yenyu ikudzwe sanyu riremekedzwe. Muzita ra Jesu Kristu Nazareta. Amen and amen. My Mudzimba, may the good Lord bless you. My Showana, may the good Lord bless you. My Murugira Nyamunda, yeah, welcome. God bless you. God bless you. God bless you, people of God. Thank you so much for tuning in. So our scripture reading, Mark chapter 6 from verse 1 up to 6. Today nditaure pamusoro pezviga of the principles anoita kuti ugone kureceive the anointing. The principles zviga zvinoita kuti kana kuti mirau kana kuti mitemo inoita kuti ugone kugamuchira kuzodza kwaMwari, ropafadzo yaMwari, blessing yaMwari muupenyu wako. Margaret Mauka, a good morning to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. Now yandaverenga panapa ine chekuita na Kristu Jesu. Bible richivapupurira kuti vakaita zvishoma. He did not do many miracles nekuda kwezvikonzero zvakataurwa pano. So Jesu waenda in his own hometown in Capernaum. Vanhu havana kubenefita, havana kuwana zvizhinji. Nyangwe iye angatakura zvizhinji, nyangwe aiva nenyasha zhinji dzekuporesa nekudzikinura vanhu in his own hometown. But there was a challenge yaka affected the flow of the anointing to an extent yekuti Bible rinotaura kuti he did not do mighty works there because of their unbelief, except laying hands on the few sick people and healed them. And he was amazed at the lack of faith. Toda tionesane pa statement yekutanga yekudai so. Pamunhu wese aiporeswa na Jesu, kana Jesu ada kutaura pamusoro pezvazvo, waipa credit kana kuti waipa honor to the one aporeswa achitaura achiti, your faith has healed you, or your faith has made you whole. Precious Mashaya Mombe, you are welcome. God bless you. Zoreva kuti munhu ane challenge, ane dambudziko, ane a contribution, ane zvaanofanirwa kuita, zvaanofanirwa kuziva, zvaanofanirwa kuacta, zvinokonzera kuti agone kugamuchira kuzodza kuzhinji kungabatsira muupenyu hwake. Let me take you to the natural. Tidzoke kunyika yatinorarama in the natural, munyika yenyama.
munhu ane dambudziko anofanirwa kutaura dambudziko rake kuti vanomubatsira vagone kuwana mabatsiro avangamuite. Zvoreva kuti iye akavanza dambudziko rake haagone kuwana complete help kana kuti kubatsirwa kwake kunonetsa, especially let's say munhu aenda kuna lawyer ane dambudziko but ada kuti lawyer rimumiririre. He or she is supposed to tell the lawyer the truth, kuitira kuti lawyer agone kumuudza zvinogona kubatsira nekushanda kana munhu amumatare edzimhosva, which means akahida the complete truth haagone kumiririrwa zvakakwana nyangwe aine lawyer riri ready kumumirira. Sister Shamiso Jack, you're welcome. May the good Lord bless you. So munhu ane challenge, ane dambudziko akaenda kuna chiremba chipatara, ane a questioning yaanoitwa. Nyangwe chiremba anogona kutora temperature, anogona kucheka BP, but ane mubvunzo waanogona kubvunza munhu. Zvoreva kuti munhu ane dambudziko ane information yaanofanirwa kuofa mudambudziko imomo kuti agone kubatsirika. Temperature information inorekodwa pasi so that chiremba azive temperature yako. BP yako inochekwa kuti chiremba azive kuti wakamira sei. Why? Nekuda kwekuti pane nguva yekuti madrugs auroda kupiwa haadi une temperature yakadaro kana kuti haadi une BP yakadaro. Zvoreva kuti nyangwe une dambudziko pane information inofanirwa kuitwa gather kuti uwane complete help. So Jesu wese waaiporesa aitaura achiti kutenda kwako kwakuporesa, or your faith has made you whole. Zvoreva kuti munhu mudambudziko raainaro, muchallenge yaainayo, anofanirwa kunge aine faith, kutenda. Uye Bible rinoti kutenda kunouya nekunzwa uye nekunzwa shoko raMwari. Faith cometh by hearing and hearing by the word of God, which means munhu anofanirwa kunge ane information inomulida kuti aite the right action, inoconnecta the blessing of the favor yaari kuda kugamuchira kana kutarisira. Okay, let me give another example. Mubereki akagezesa mwana wake, anomugeza nesipo zvichida omukwesha ozomuzora mafuta. Mwana wese anofarira kuchena, anofarira kuzorwa mafuta, but process iripo. Haugone kuzorwa mafuta uine shena, haugone kuzorwa mafuta usina kugeza, usina kukweshwa, usina kugezwa nesipo. Which means process yesipo nekukweshwa inogona kusakunakidzana, kusakufara, but inoconnecta kumafuta aunoda kuzorwa anonhuwirira. So there are times kuti pane blessing nefavor zviri juu kuya paupenyu hwemumwe munhu, but the blockage is not the devil but in lack of knowledge kumunhu wacho ari kunida kana munhu wacho ari kuda kugamuchidzwa the blessing of the favor iyoyo. So Jesu wakaenda muCapernaum, his own hometown, kureva kuti waenda kuhama dzake, waenda kuvanhu vaanonzwa kuti I need to do something for these people. They are my brothers, they are my sisters, we are a family. But in that place, haana kugamuchirwa zvakanaka nekuda kwekuti vanga vane knowledge in the natural yakava a blockage to receive the spiritual. Hazvina kuipa kuva ne knowledge in the natural, but when you use that knowledge against the spiritual, inogona kurwisa kugamuchira kwako zvemweya kana kuti zvakanaka zvoda kuitwa naMwari muupenyu hwako. For example, munhu ane zvaanotenda nekutarisira kuti Mwari achamuitira muupenyu, but nekuda kwekuti ane imwe knowledge yaanayo in the natural yaakwaya kubva kuvanhu kumasocial media nekupi nekupi, inomupa kuti ave nepfungwa yekuti handifungi kuti zvinhu izvi zvinoita. That information inoita uproot your faith. Une faith muna Mwari kuti vanokusimudza, but une knowledge yawakwaya in the natural nemaexamples evamwe vanhu mukurarama yekuti ukatarisa unoti but ninga akadai akafa akadaro, ninga akaite zvakuna kwaakaenda, so my case handifungi kuti zvingabude zvakanaka. Iyoyo information inogona kuita uproot kana kuti damage the level of faith yaunofanirwa kubuilda so to receive. Baba Chikora Josiah, I hope you travel well. Ndofunga makafamba zvakanaka munhu washe.
Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vagonesei. So happy to see you online. So Jesu, in his own hometown, he did not do much except lay hands on few people. Konrichasanangwa chekutanga yaiva nhau knowledge in the natural. Vaiziva pamba pavo, vaiziva hanzvadzi dzake, aizivikanwa neprofession yake as a carpenter. So they were shocked or surprised kuti knowledge yaainayo, even mamiracles ari kuita zviri kubva kupi, havana kumupa a welcome on that. Nekuda kwekuti the knowledge in the natural yakava a blockage to the flow of the power of God spiritual. The knowledge in the natural nyangwe yaiva correct, it was not necessary kuti vashande nayo pakugamuchira simba rake kana kuti kuita kwake pamweya. So vanhu havana kumugamuchira zvakanaka, and they took offense at him. He did not do mighty works there because they took offense at him. So vanava mavari amuna respect or honor. Kureva kuti respect kuremekedza kunokonzera kuflowa kwezvinhu zvaMwari spiritually into your life. Vakamutarisa nemameso enyama, vakaziva kuziva kwavo panyama pamusoro pake, ndokubva vazvitora sekunge hazvingaite nokuti is part of us, hazvingaite because tine mamwe maziviro atinomuita. Simba raMwari, the spiritual power of God. Samuchiona kazhinji kuti zvichida pakaitwa a crusade mustadium, kumashops, kupi, even non-believers, they are the ones vanonyanya benefita or mamiracles angagone kuitwa na demonstration yesimba raMwari rinonyanyoitwa to the non-believers, in the sense yekuti vanhu vasingaende kuchechi, and we put it that way. People of God, hear me very well. There are laws and principles dzinokonzera the flow of the anointing to reach you or to transform or to bless your life. Number one, don't use carnal or natural information against the flow of the Spirit of God. Don't use the natural or the carnal information to judge the things of God. It's true kuti vaimuziva, it's true vakakura naye, it's true ndewe muarea imomo, but nekuda kwekuti simba raMwari rakauya pamusoro pake 8:30, so they can judge. Nokuti paakabhabhatidzwa naJohani, the Holy Ghost came upon his life. So kumashure kwesoko vasina experience ya Holy Ghost upon his life, ndo information yavari kushanda nayo, vasingazive kuti kana munhu ava munasha, kana simba raMwari rapa pamusoro pemunhu, ndiMwari ari kushanda, ari kuita zvinhu pamunhu. So ava vane information yavasina kuzotakura kusvika time yaakabhabhatidzwa naJohani, mweya mutsvene ukauya pamusoro pake. So information yavainayo iri correct pamakuriro nemaziviro avamuita, but haisi complete nekuda kwekuti pane experience yakaitika paJordan River achibhabhatidzwa naJohani isina kuwitnesswa nevazhinji, but ine chekuita the spiritual move, nebasa rababa vake, nebasa raMwari raanofanirwa kuita. So vanhu vane zvavanoziva, vanhu vane information yavainayo, ihama dzake, vanhu vaakagara nawo, vanototi aren't these sisters are with us, they took offense at him. Only in his hometown, among his relatives, in his own house, is a prophet without honor. So chinhu chinonzi honor, respect, kana kuti honor, ilo iri spiritual, inokonzera the flow of the power of God or the grace of God upon somebody's life.
wakaipa akada kuataka favor yaifanirwa kuflowa muupenyu hwevanhu, ane information yaanoisa muvanhu inoita kuti vanhu information iyo ikasvika kwavari iri canal, whether true or false, inova a blockage kuti anointing ichiregera kuflowa vachibatsirika nekuda kwenyasha dzaMwari dzakaiswa pane munhu. Munoziva here kuti David ari kumakwai, chakamupa to fight against the lion and the bear yaiva love for the sheep. But munoziva here kuti the devil can whisper to the sheep kuti this man ndiye ari against, ndiye ari kurwisana neshumba nebere, ndiye ari kunetsana nazvo, maybe for different reasons singatsanangurwe the sheep. The sheep ikaona mavanga ari pana Joseph dzova dzafungidzira kuti this man ane nhau dzake, ane mabattles ake. Yet mabattles airwiwa ese naDavid kumakwai. Shumba dzainga makwai, but dzaitanga dzaataka kadzaitanga dzada kurwisana naDavid the shepherd. Zvoreva kuti the devil akaataka the shepherd, the sheep will be vulnerable. So the way to attack the things of the spirit, kureleasa information iri canal, inova iyo a resistance to the flow of the power of God spiritual. Vagari vemuKapenaume, hama dzaKristu Jesu dzaifanirwa kuva mabeneficiaries of a greater anointing, a greater grace and power. Jesu ndo nzvimbo yaakaita zvishoma. Hazvireve kuti ari munzvimbo iyoyo anga asiri highly anointed. He is the same kwese kwaanoenda. But dambudziko nderekuti information yavanga vainayo yakavaleader kuti varegere kupa honor to him, and he did not do mighty works there. So iyoyo ndo yakava a reason, a blockage to the many miracles which he was supposed to do in that place. Vakashaiwa honor, vakashaiwa respect. Chaivapusha kuti vadaro vanga vane information pamusoro pake yaiva carnal or natural. Vanga vane information iri carnal kana kuti iri natural. Ndo yakavapusha kuti varegere kumupa honor. Saka nyangwe Jesu akaita zvaanoita munzvimbo iyoyo, maari munobuda lesser power, iye ane great power. Zvoreva kuti lack of respect is blockage to the flow of the power of God to somebody's life. Lack of honor or lack of respect inova a blockage to the power of God to somebody's life. But inenge ichibva papi iyoyo pa information yavainayo pamaziviro avanomuita. So when the devil is about to attack vanhu vari supposed to benefit the anointing of the blessing of God, he releases information that is carnal, inogona kushandwa nayo nevanhu so that they won't receive anything. Wakaipa akada kuataka vanhu, aende kuvanhu vasho, anoenda kumuzodziwa aripo, atumwa naMwari for the sake yevanhu ivavo, otsvaka zvichida information, oataka, otaura zvaanogona kutaura. Ende zvichida panotsvagwa vanhu vanotsigira izvozvo kuti aichokwadi yakazodai yakazodai yakazodai. At the end, the devil atova successful kuataka vanhu, but achiataka munhu. Shumba nebere zviri after the sheep, but aiswera achirwa nazvo
David. Why? Nokuti shumba nebere dzinotoziva kuti as long pana a good shepherd, zvinhu zviri under good protection. So what we need to do, we engage into a battle with the shepherd, so that ava vanofungidzira kuti hatina basa nawo. Gamba, the real agenda of the enemy is to attack the beneficiaries of the anointing or of the blessing. Saka chinoitwa chi is to attack the head or the leader or the anointed one in that place. Musoro ukaatakwa, the rest part won't be necessary. Unenge wato under attack. It reminds me the book of Judges 15. Judges 15. Kune varume vari kuuya, the Philistines, they are coming against Samson. They are coming against Samson. Agenda yao, program yao, ndeye kudzvanyirira, ndeye kurwisa the Israelites. But vaita sekunge they are after Samson. All right. I'll read Judges chapter 16 from verse 23. Now the rulers assembled to offer a great sacrifice. Let me just go back a little bit. The Philistines were ruling over the Israelites. So whenever Mwari raised a man to defend and to protect the Israelites, ma Philistines vaiuya against Samson. Zvekuti at the end, unotozoona kuti even the Philistines vaisvika pavanowirirana ne the Israelites to bind Samson. Vasiri kuziva kuti kana Samson our bound, even though vakuenda patight, nokuti Samson is raised by God to defend and to help his own people. People of God, hear me very well. Paunonzwa, like in these days, paunonzwa pachitukwa vanhu vaMwari, pachitaurwa zviri negative concerning the house of God, especially the church, the pastor, the prophet, the evangelist. Nyaya haisi yekuti vari kungoda kutaura nezvemunhu iyeyo zviri negative, vari kutaura nezvemunhu iyeyo bedzi. The real agenda, the devil chaanoziva ndechekuti there is grace and anointing. It is supposed to flow to people. So the only way to block it, kushandisa vanhu ivavo, tava feed the information inoita kuti ivo they will speak negative pachavo, ivo they will become a blockage. Why? Because they will lose respect and honor, and at the end Jesu wakaita minana mishoma mugaleria because of their unbelief nekuda kwe information. Okay, I'll give you an example. Elisha achitevera Elijah. They are the other sons of prophet who came vachitaura naye kuti your master is about to be taken. Iye ndobva aramba ari close. Yet there were people vanga vane information yekuenda kwa Elijah, but vasina kuva close to him for different reasons. But Elisha, he was close. Elisha akaramba aripo ari close. Pane vakatouya vakati ai wasiyana naye, he is about to be taken, your master is about to be taken. But iye akaramba ari close, akamira ipapo. Nechikonzero chekuti he was supposed to receive. But vamwe vese nyangwe vaida kuzodza kuri muna Elijah, vakaramba vari very far. Okay, maybe I need to read. 2 Kings chapter 2 verse 3. The company of the prophets at Bethel came to Elisha and asked,
Do you know that the Lord is going to take your master away from you today? Yes, I know, Elisha replied, but do not speak of it. They were people vaida kusurutsa Elisha from Elijah. Vakauya vakataura zvavanotaura. Thank God for Elisha. Nokuti ndiye anovapindura achiti, yes, I know, he replied, but do not speak of it. Havana kuuya ka1 chete, and verse 5. The cabinet of prophets Jericho went up to Elisha and asked him, do you know that the Lord is about to take away your master from you today? Yes, I know, but do not speak of it. People of God, pese pane blessing, pane zodzo, pane favor, the devil knows about it. Saka chaanoita chi? He knows kuti vanhu vakabreaka the law or the principle yekuflowa the anointing, hapana zvichaitika. Even if the prophet wants, even if the man of God wants, even if he prays. Bible that Jesus did not do many miracles there because of their unbelief. He did not do many miracles there because they had no honor to him. Attack yevanhu vari supposed kubenefita kuzodza kwaMwari kwakaiswa panzvimbo. Attack inongouya nekubreaka the law or the principle inokonzera the flow of the anointing. Here the devil pachake cannot block it. He knows kuti iye akamira achida kubloka, he cannot. But the beneficiaries vanhu vacho vakabreaka that law, automatically Jesu ari mwana waMwari ane simba zhinji, Bible ramupupurira kuti akaita zvishoma. He laid hands on few people in that place, which means there were many people who were sick. There were many people with challenges, but Jesus was present and he did not do mighty works there just by only laying hands on few people. Kana Bible richitipa a negative testimony concerning the work of Jesus in his own hometown, which means kana Jesu tine kupupura kweshoko raMwari kuti akangoita zvishoma, akangoporesa vanhu vashoma, iye aine simba rakakura, iye aine nyasha dzaMwari, ane the full package of the anointing from heaven, but pane nzvimbo yaari kunzi akaita zvishoma. So we need to look kuti what was the blockage, what was the secret, what was the main problem, what was the challenge yakadzivisa kuti aite great exploits, aite zvihombe, vazhinji vabenefite, vakawanda upenyu hwaendere zvakanaka. Uri kuona here kuti kana Jesu achipupurirwa neBible kuti akaita zvishoma in that place, which means there is no pastor, prophet or whosoever angaite zvizhinji kana maprinciples iwayo abreakwa. Okay, so he did not do mighty works there. Munoziva here kuti Elijah ane a record yekutiza mukadzi ainzi Jezebel. Elijah ane a record yekuti aitsvakwa naJezebel akanohaidha mubako, akatombotaura kuna Mwari kuti take my life, kutoti akasvika patime yekuda kuita suicide. Elijah ane record yekutiza mukadzi ainzi Jezebel. Zvichida kune vazhinji vakazvinzwa vakazviziva, vakapedzisira vaane pfungwa yekuti saka is not a true man of God, is not powerful. How can he run away from a lady, from a woman, kana ari a highly anointed prophet? But let me show you this. Elijah was too big to engage in a fight na Jezebel. Senyaya unoona achitiza by revelation ukazvitarisa kuzodza kwa Elijah kwakaenda pana Elisha. Elisha ndokubva azodza Jehu. Jehu ndiye akaenda to that fight
and Jezebel died in the hands of Jehu. Zvoreva kuti kuzodza kuri pana Elijah kwanga kuri too big to engage in a fight na Jezebel. Zvakatora kuzodza kuri pana Elijah kukaenda pana Elisha kukaenda pana Jehu to fight and kill Jezebel. But vanhu vaigona kufamba neinformation yekuti is not powerful, is not a true man of God. Akatiza mwe mukadzi akatadza kucontesta kuita battle na Jezebel. So muchiona there are times yekuti there are people who can challenge people of God. And vanhu vamwari ivavo, they don't engage into battle or fights with such people. Mumeso vanhu nekufunga kwevanhu nekutaura kwevanhu vanobva saka this one is very powerful, vamutya vamusiya vazodii. The truth of the matter, there are some battles that are not worthy for you to engage into battle now. Okay, I'll show you this. Joseph was warned in a dream kuti tora mwana utize naye uende naye kuEgypt because Herod is after the child. Mwana airehwa ndiJesu. Denga rakataura an instruction yekutiza. Mwari wamasimba ose. Maybe I need to read. Mwari wamasimba ose vanopa instruction kuna Joseph baba vaJesu kuti tora mwana utize naye. Why? Because Herod is after the child. Say Mwari wamasimba ose vataura vhangeri rekutiza. Ende ukazvitarisa kufa kwaHerod hakunei nekurwisana kwake na Joseph. Joseph wakatozoudzwa kunzi go back. Okay, I'll read Matthew chapter 2. Matthew chapter 2 from verse 14. From verse 13. When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Get up, he said, take the child and his mother, escape to Egypt. Stay there until I tell you, for Herod is searching for the child to kill him. So he got up and took the child and his mother during the night and left for Egypt, where he stayed until the death of Herod. So chakaura Herod kusuduruka kwa Jesu na Joseph munzvimbo. He died pasina a fight yaitwa, which means Jesus, even when he was a child, by running away na baba wake Joseph, it was enough to kill Herod. Let me just go back. Ndati kune ma principles anokonzera the flow of the anointing or the flow of the grace of God into your life. Akabreakwa iwayo augone kusangana nesolution nekuzodza kwacho kusvika zvokwadiyazivikanwa munhu aita amend. Jesus did not do mighty works there because of their unbelief. Unbelief yavo inobva papi? Kusatenda kwavo kunobva papi? Kushaya ona kwavo kunobva papi? They grew up with him. Vane information iri canal yakazova a blockage to the flow of the Spirit of God spiritual. Carnal information can be a blockage to the flow of the Spirit of God. Information iri carnal yavainayo nyangwe iri yechokwadi kuti vakakura naye vakamuona ateita carpentry, so vari kuti is a carpenter, hanzvadzi dzake tinadzo anenge tovaziva. Zvakakonzera vazhinji kufa, iye solution iripo. Kana Bible rati he laid hands on few people, which means there were many people who were sick. Guess what? Some even died, yet Jesus was there. Why? Nokuti the blockage yanga yatovepo, simba harisi kuflowa, favor harisi kusvika. Oh, I'll give you an example. Mukadzi aiva ne the issue of blood akabata mukombero waJesu ndokubva aporeswa. Jesu ndokubva ati pana handibata. But in that place there were so many people. People were crowding over him. Zvototi Peter asvika pautaura kuti Ishe, in this environment hamungati pana handibata, mungafanirwa kutoti ndiri kubatwa, because there are many people crowding over you.
But just no vataiwa pana andibata dondanzwa simba rangu tichibuda. So there is a touch that can attract the power of the solution or the anointing or the favor. There is a touch with a difference. Shades a simba, konzera kuflowa kwe simba ramwari, konzera healing kumanifesta. Iriko a touch with a difference. Sei mukadzi ari ega akabata zvinokonzera simba raJesu kubuda, zvinokonzera kuporeswa kwake. Bible rinotsanangura kuti akabata the hem of the garment. That's a picture of worship, picture of respect, picture of honor. Why? Because how connect to reach to the garment when you are still standing? A lot of people were crowding over Jesus. And vachitomuguma vachimbata, nothing happened. Kusvika munhu abata the hem of the garment. You cannot touch the hem of the garment without kneeling. A picture of honor, a picture of respect. A principle, iripo, spiritual principle, attract the flow of power, the flow of favor. So when the devil wants to attack people, anoita kuti ararame mu environment yekuti that principle they don't engage it, they overlook at it. People go there. Dambudziko ratinogona kuita favor iripo, solution iripo, kusaziva kuti tinoita sei kuti nyasha simba raMwari dziflowe muupenyu hwedu. I love examples kuti zvinyatsobatika zvinzwike. Handei pachinhu chinenge HIV. Chinoita kuti HIV vati hairapike, zviite kuti munhu anzi hasisina yapera, inhau yekuti system yako, my white blood cells, system yako, your immune system, ndo iri under attack. Why? Nekuda kwekuti paunotora madrugs, kana kuti paunonwa mishonga, your immune system ndo inoboostwa to combat or to fight the disease. Spirits pacharo harigone kuenda kunodila neproblem. Spirits rinopinda kuzoboosta nekusupporta your immune system kuti ive able to fight and combat that disease. Sa nekuda kwekuti HIV, it's a challenge against the system to turn the system against you. Saka paunonwa drug now, drug really supposed to influence masoja ako, but already masoja ako ane wrong information. So the system iripo ndeyekuti kana drug rapinda muropa rako rinonoboosta nekusimbisana neimmune system yama kuti fight the disease. So I system irimo yo. So if that system is not okay, kupora kwacho kunonetsa. Okay, rega ndzokere kumashure mpisha. Pane chinofanirwa kuitwa first things first. Pane chinofanirwa kuitwa first. Chinokonzera zvimwe zvinhu kuzoendeka kana kuti kuzofamba zvakanaka muupenyu. Haugone kutangira pamusoro, haugone kuti chero zvinhu izvi ndazvida ngazviitike. Jesu aitoda kuti hama dzake dzipore. Jesu aitoda aiva nechiso, saka akatouya muhometown yake mune varwere vari kurwara vanoda kurapa nekuporesa. But pano pane nyaya, law yacho ikabrekwa, even achida azviflowe. Okay, 2 Kings chapter 4. Mukadzi akaenda kuna Elisha achiti murume wangu akandisira chikwereti. Ane principle yaakaudzwa. Mukadzi akaenda kuna Elisha ane chichemo choti murume wangu akandisira chikwereti. Akanzi go and borrow many vessels, as many as you can from your neighbors. Haana kupiwa namba. Akatosimbisirwa kunzi don't borrow a few, which means as many as you can. The anointing of God is not limited. The flow of power of God is not limited, as many as you can. But hepano pane challenge. Anofanira kuti akapinda mumba nema empty jars nezvitini ovhara door utanga kudurura. So imagine the size of the room will play a role. Despite the anointing is not limited, despite the power of God is not limited, but ichalimita ipapapa
is the size of the room, because uchanzi kumbira zvitini upinde nazvo mumba uvhare door. So if your room is very small, you can imagine kuti kana une 50 zvitini ndo zvauchangobenefita. Precious Mugabe, thank you so much for tuning in. Ndafunga kuti nditinashe Mugabe. Anyway, Precious Mugabe, God bless you. Thank you so much for tuning in. Ndafunga nditinashe ndikati pakutotangwa zvimwe panapa. Anyways, ne DNA ya Kristu, so we are okay. We are covered by his grace and favor. Thank you so much for tuning in. I'm Fumanga Victor Stole. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So mukadzi akaenda kuna Elisha. Nekute murume akasiya zvikwereti. Elisha ataura shoko risina limitation. But guess what? Bible rosvika panotaura kuti the oil stopped flowing. Sei mafuta akamira kuerera. Mukadzi akataura nemwana wake kuti bring me another container. Mwana ndokubva ati there are no more containers. And the Bible ndokubva ati and the oil stopped flowing. Arina kuti the oil was finished. People of God, let me tell you, simba raMwari haripere. Nyasha dzaMwari hadzipere. The gifts of God are without repentance. Favor yaMwari, anointing, grace and favor zviripo kuti flow zvibatse nekuyambutsa vanhu. But hepano pane nyaya, there is a system ikasamake kunzwisiswa inokoza a blockage. So mukadzi uyu wakanokumbira zvitini, but zviri pachena kuti nhamba yezvitini iri determined. Chekutanga necommunity yaanogara, how many neighbors do you have? Number 2, the size of your room. Size of your room. Nokuti unofanirwa kuvhara door kuti uchitanga kudurura mafuta. Ende mwana paakati zvitini zvapera, Bible rinoti the oil stopped flowing. Mwana paakati zvitini zvapera, the oil stopped flowing. Mafuta akamira kuerera. I'll read tigone kunyatsopanzwa. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. Verse 6. When all the jars were full, she said to her son, bring me another one. But he replied, there is not a jar left. Then the oil stopped flowing. Mafuta ndokubva amira kuerera. So which means mafuta akaramba ari available, but the ability to flow was no longer there. So pane nguva yekutoti kuzodza pasisina pano hapana nyasha dzaMwari hapana power yaMwari kana kuna Jesu ndofunga vakatodaro nekuda kwekuti he just laid hands on few people kana pakauya vazhinji only few were healed vakatoti apera asina simba raMwari asi mwana waMwari ainyeperwa nekudii apa Bible rati the oil stopped flowing around the oil was finished. What was the reason kuti mafuta amire kuerera? The jars were no longer available. Jar is a symbol or a shadow picture. Ye faith. My container is shadow picture ye faith. Could as long faith is available, the oil or the spirit or the power of God will continue to flow. As long the oil, the jars are available, hakuna chingamise mafuta. So mafuta haana kumiswa nedemoni. Mafuta haana kumira kuerera nekuda kwema enemies. Mafuta haana kumirira kuerera nekuti pane mweya china ari kuvarwisa. Mafuta akamira kuerera pakataurwa nyaya yekuti the jars apera. Zvitini pazvakapera, my empty jars were finished. The oil stopped flowing. So there is the oil that must continue to flow. The oil of favor. Andizive kuti ungade kuzodza kupi muupenyu wako kwaunotarisira. The oil of relationship, the oil of favor, the financial oil, whatsoever, the oil of health. Pane kuzodza kunofanirwa kuflowa muupenyu wako. But who stopped the flow of the oil? If the jars are finished, zvinokonzera mafuta kusaerera. Also the number of the neighbors you have and also the size of your room determines the containers you can have.
People of God, hear me very well. Kana Bible richipupura kuti Jesu wakaita zvishoma, iye ari muzhinji, ari mwana waMwari, aine simba rese nekuzodza kwese, but pane nzvimbo yaakaita zvishoma. Zvoreva kuti principles are very powerful, or principles are very dangerous. Ukaignore ma principles, unotadza kubenefita chinhu chiri available. Okay, I'll go into the natural realm. Dishi ratinaro panza, DSTV, dishi ratinaro. Ma channels ese anotopfura, wave racho rinopfura ripamusoro pane disha. But zvatinoona muno mumba zvine chekuita nekuti takasubscribe remari. Imari yatakasubscribe ku DSTV ndio inotipa access kune zvatichaona. Hazvireve kuti takamakwa hatifarirwa hatina kugamuchirwa DSTV haidi kuti tione zvakawanda. DSTV ifull package ine zvakawanda, full bouquet. But as long takasubscribe access kana kuti mashoma hazvigoneke kuti tibenefite tiwane zvizhinji zviri available kana takusubscribe mari shoma. So faith is a shadow picture, a subscription. Zvoreva kuti ukatova nedish ukasarudza kusubscribe, hazvireve kuti mawaves haasi kupfuura nepauri. Zvinongoreva kuti you are missing a lot nekuda kwekuti hauna kuita play your part, but the waves are just passing by. Saka Jesu paaiporesa aiti kumunhu kutenda kwako kwakuporesa. So when the devil wants to attack people, the beneficiaries of the anointing, chaanoita ndechekuti anovapa information iri canal yavanoshanda nayo inozova a blockage to the flow of the spiritual. Wakaipa akada kuataka vanhu pazvinhu zvaMwari, unomutsa imwe information muvanhu yavanoshanda nayo inovaderedza mukutenda, inova a blockage to the flow of the Spirit of God. When respect is gone, when honor is gone, which means chinenge chatochi tini chisisipo, the anointing will not flow. People of God, hear me very well. Jesu waipa credit kumunhu waaporesa. Aimuti kutenda kwako kwakuporesa. Kutenda chi? Inauya information. Inokulead ku action. Nekuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Information ipi? Spiritual information. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So pane nguva zhinji yekuti challenge matambudziko atinawo chidadai akapera kare, solution yakauzwa naMwari iri panzvimbo. But the principle inokonzera the flow of the anointing is not there. Let me show you something. Mukadzi ane the issue of blood haana kuuya from the front, akauya from behind. Chakapa Jesu kuti abvunze kuti ndani andibata, it shows how powerful the principle is. Even if the pastor is not aware, even if the prophet is not aware, even if the man of God is not aware, even Jesus was not aware kuti ndiani andibata, but mukadzi healing yanga yato manifesta, which means the principle iri more powerful to an extent yekuti munhu anogona kutova a beneficiary even without kuzivana. Kana Jesu achiti ndiani andibata, yeti mukadzi wacho atopora, it shows kuti principle iri powerful to an extent yekuti even musingazivane, but when you apply the principle, the anointing flows even musingazivane. Oh, Tinashe Mugabezi here. Wow. Thank you so much, Mkoma Tinashe. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for being around. Mwari wakuitire nyasha. Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonese. So happy to see you online. You make me smile. Mneta ndisekerere. Sister Sylvia Dumbo, God bless you. People of God, Tinashe Mugabe is in the house. How are you, Tinashe Mugabe? Ndiaru pisa ma streets murume you.
But anyway, thank you so much for tuning in. So today ndingotaura pamusoro pema-principles mirawo iripo azvinzvengeke zvinoda kuapplywa kuti uve a beneficiary. Sezvinongotaurawo tinashe kuti kana variwo baba vako chaiwo, the blood will speak than mashoko aunotaura. Iko kutaura kwakanaka, unogona kuclaim aiwa ndibaba wangu munhu ndibaba wangu, but pakaitwa matested DNA the truth will come out, which means blood will speak better than your mouth. Kuna kuti paunochema uchikumbira kuna Mwari, ropa raKristu ndo rinogona kukukumbirira nekukuchemera. Why? He is seated on the right hand of the Father, interceding for us. For his blood speaks better than the blood of Abel. So that principle yekuti una Kristu, an intercessor, ari mauri, anochema kuna Baba, inoita kuti uwe a beneficiary, because you are a child of God. Kuva mwana wa Mwari kunodena zviri muna Mwari kuti zviflowe kwauri. Aiwa, a relationship ichazoitaura mumwe musi tinashanenge atide pana. But anyway, let him just go back and finish this text. Jesus did not do mighty works there because of their unbelief. Jesus did not do mighty works there because of their unbelief. Nakuita zvizhinji ikoko nekuda kwekusatenda kwawo kwabva pa information iri canal isiri spiritual. So that information iri canal yakava a blockage to the flow of the things of the spirit. Hama dzangu, simba raMwari harina kupera. Mwari vachiri kugona, Mwari vanogona. But hepano pane nyaya. Mukadzi paakati kumwana wake ndipewo chimwe chitini, mwana akati hapasisina, Bible ndokubva rati the oil stopped. Chinomisa kuflowa kwedzimwe nyasha neimwe blessing kushayikwa kana kuti kusava available kwemacontainer. Macontainer aya anongova a shadow picture of faith, a shadow picture of respect, a shadow picture of honor. Wakaipa akada kuataka vanhu, akada kuataka church, unongoziva kuti munhu akatyora the spiritual principle, kana akachema, kana akademba, kana akadii, hazvibude. Yakafanana nenhau yegiving. Kana shoko richiti blessed is the hand that gives, kana shoko ichitaura pamusoro pekuti ukapa uchapiwa, nyaya yekureceiva ine chekuita nekupa. Saka Bible richiti vanodyara nemisodzi, those who plant in tears, those who plant in tears. Saka unoona here kuti even mukuchema there is a principle inongodiwa inenge planting so as to receive. Even mukuchema, saka shoko hariti those who plant tears, hariti vanodyara misodzi, vanodyara nemisodzi. Right? Even in hard times, learn to apply the right principle. Mukatarisa even kuna namukomati nashe kana mukadzi aiwa mwana ndewababa iwa kana akachema kana akaradza kushungurudzika, vanongoramba vakabata mapepa kuti ropa ndo zvari kutaura ndo zviripo. So the tears kana dzichitadza kuchinja issue yeDNA nokuti pane mapepa aripo, pane ropa rataura. So crying and doing whatsoever as a believer without applying the right principle zvinotadza the flow of the power or of the favor of God into your life. Zvitori pachena kuti vanhu vemunzvimbo yaJesu vachida vaitochema vari tiitirewo nyasha tiporeseiwo, but akangoporesa only a few. Why? Nokuti panga pane issue yeprinciple yekuti vakabreaka the law here, respect and honor inodena the flow of the anointing. Faith was not available there. Mwari verugare vakuitire nyasha hama dzangu, Mwari wenyasha